Mano, tell iwati akauya usiku. Usiku. Auya usiku. Saka mama waiti kana auya vanoita sei? Vaivata pamubhedha vakanati konoedza vombotaura mama vambori Uti saka vakatombonorara vakasiya vaita sei pavakaenda vambokumba kwatatenda? Handizii. Vakasiya vakukira idho. Wati vakasiya vakukira idho handitika. Vakukira idho nobva vaenda nobva vadzoka rini? Konoedza. Vakasvika kuno kumakuseniseni. Alright. Saka vaitomubikira sadza kapana. Achitodya sadza pano. Alright. Iye achitopinda mumba urara ivo vaifunga kuti marara handiti? Asi ini mama pavakati chimbomire kugadzira zvechikoro vaitoda kubudisa tatinda vachitoda kuenda vakachirongoma ndikaona mvuri watatinda achitopfeka bhurugwa rake mubhedroom. Mama akadzima laiti vakapeta mucheka vakamubata vachimukweva ruoko vakavhara dhoo vakabuda vakanopinura dhoo vakamupa magambuzi ake akaenda. Alright. Zvakaitika kangani? Handizivi, kakatowanda achiuya achirara pano. Asi havanamboinamba kwake? Vakaendako. Pavakasiya vatikira dhoo. Yamusi vakambopiwa nyama natatina nemukaka. Nemukaka? Vakapuwa nyama yakaunda sei? Vakapuwa zibrelo. Vakarure mama akatoricheka tatinda kayama usiku vakamupa nyama yake akadzokera nayo. Takapiwa bweya. Wapuwa chi? Bweya nematumbu. Nematumbu? Imwe nyama akaenda nayo? Mausiku vakatomupa zipisi ziguru akatoenda naro. Mausiku mama akaona kuti tatovata hope ndovatanga kutidana vakatonotora tatinda akatodzoka akatovata. Mama akamudana Joni kona mwana wawata he. Ukati chi? Joni akati vakatanga kudana ini kuti mani matovata zvanzi John ndipo light ripa pa toolbox akavapa John akatovata. Vaidana manuti manu zvazvanzi atori mukaka natatinda achitobuda mubva kumanya.